Right. Zviri sei matraders? Pavideo ranhasi tiri kuda kumbotaura 3 types dzemachart patterns ari under matriangle. Handitika munhu wese hakuna asingazive shape yetriangle. Handitika saka tichange tichionesana kuti chii chinoitika panenge pachigadzirwa triangle. Handitika uyezve kumberi uko tozopananawo matips 1 2 3 kuti tinoitrada sei. Handitika right. Ngatipinde panyaya yedu. Sezvamuri kuona pascreen panapa tine 3 types dzematriangle. Tine unzi symmetrical triangle ndo ishi. Handiti toita ascending triangle ndo ishi. Handiti toita descending triangle ndo ishi. Right. Symmetric triangle symmetrical ndo yandoda kubata pekupedzisira. Handitika right. Chinenge chitika ndechekuti takutanga ni ascending triangle. Handiti saka pa ascending triangle panapa sezvamuri kuona green wedu ishi iri kumirira uptrend kana kuti buy. Handitika then red ishi iri mukati umu iri kumirira sell. Saka ndoda kuti munotice kuti triangle yedu iyi ine line rakaita straight iri. Handitika ndo resistance yedu, then line iri rakazobenda iri ndochi support yedu. Handitika video re support and resistance tofunga makariona. Kune vasati wariona munouya pa playlist redu rakanzi introduction to forex trading. Riripo video iroro ratu explain about support and resistance. Right. Saka market ino buy. Handiti yosvika pa level re support. Handitika yasvika pa level re support vanosela pa support vanotanga kuita sei kupinda masell avo pa area panapa. Handiti wodona ne market. Handitika pavanodona nayo since tiri mu uptrend, remember kuti takati we trade the trend. Vebuy vanotanga kuratidza power ravo kuti tichiripo hatisati tapera simba wotenga. Handitika pavanotenga vanonomirira pa resistance zvatika explain apa video reri ndozvikuitika pa area panapa. Handiti vese wachipinda futi kana kuti vambinge vapinda wowedzera maposition. Handiti musika umbotanga wadzika paunodzoka futi kunoku kuzasi uku vebuy avatendere vari kupinda sell kuti vabreak previous low ishi. Saka vanobva vapusha futi market mudenga. Handiti vapusha market mudenga vachanodzokera pa resistance zone. Market ikasvika pa resistance zone inobondera. Handitika vemasell vari kuwedzera maposition kana kuti vamwe vari kupinda market ichadzika. Then zvamboitika panapa ndo zvakuitika apa. Vebuy havasi kutendera kuti vesell vapwanye previous low. Handiti vanobhaya zvekare. Handitika vesell vanopinda futi pa area pavo pai. Handiti but eventually manje chinozonoitika nchekunodai trend ragara rine power rinozongonoenda kudirection kwaro. Market yedu ichanosqueeze apa. Handitika yobva yanobreaka. Saka chinenge chaitika apa pane paitika inonzi expansion and shrinking. Handiti market kunoku yaka expand iri kuita ichinoshirinka kushirinka kudzvanyidzika kudai. Handitika painodzvanyidzika kudaro manje inoputika zvine power. Handitika ndo move iri rinozonobreaka triangle yedu kudenga. Handitika painonobreaka timu redu ranga chipinda maseu rinenge raramba ririmo rakutanga kuita sei kutsva manje. Handiti maona medzi kuita sei dziri kuitika ascending triangle ishi tinoiwana mu uptrend. Handitika right. Ngaribatike dare racho zvakanaka. Tichanouya pa descending triangle. Handiti since tine ascending ndakati chinhu chinoitika ku uptrend the opposite is true. Amene kana kachirungu katamba but isusu tikuita zvishona but chingozive the opposite is true. Kana ku uptrend kwaitika triangle the opposite is true. Vakomana ku downtrend uko opposite ya true tani triangle yedu inenge yaunonzi descending triangle. Ani mapaona red wedu uyu akamirira sell yedu iri kuyaya zvine power. Remember takati trade the trend baba. Market yedu inonosvika pa area painonoita sei painonosupporta. Handitika
takanosapota tichabhamba tichienda mudenga tikuenda kunotsvaga chii resistance zone baba. Tanosvika kuarea kunoku handitika veseu vari kuziva kuti vanotrader trend vanonopinda handiti wobva watipushira kuzasi isusu tandapinda bhai kutiratidza kuti aiwa isu tikudyirai bhonzo isu tikutrader trend imuita zvemusoro wenyu. Tinonodzoka pasapoti futi vebhai tovatati makanyeperwa towedzera maposition market ichanokwira but yakwira davo veseuka vachanotirambidza kuti tipwanye chi previous hai unotipushira pasasi. Tinodzoka kusapoti kwekuye tichipinda futi zvenharo tadzoka kutrend line unotiratidza kuti aiwa amuteereri unotipushira pasasi. Isu toramba ichita nharo. Remember market yekupedza ita sei ichishrinka handiti tatanga taka expanda kunoku saka tikuramba tichipushirwa mukona tikaramba tichipushirwa mukona tichazongoputika zimwe like anoona zvanoita kwasvina kana kuti bepa rine mvura reri handiti mvura inoungana ku one side zvinoungana one side tobva tati pwa handitika right ndomedzenza itika apa tobva tanoboora manje taboora izvi support yedu yakuacta sechi seresistance. Market ndosaka yakadzoka apa inonzi chi breakout and retest. Tatesta pachi pa support yedu yatena kuva resistant. Market yakukontinua netrend. Isusu wembai tikuita sei tikutsva handitika right ndomwedzi dzinoita sei dzenchitika. Riga tivhure macharts manje muone kuti chi pamacharts ascending triangle ne descending triangle zvinenge zvakaita sei. Right izvi ndochi ascending triangle yatanga tichataura yeye handitika kuno tikuona kuti macandlesticks edu green anga akawanda ka kuratidza kuti momentum yekuenda mudenga iri high kana chiti momentum tungotaura kuti simba retrend handitika saka momentum apa yanga iri high ndosaka tisiromboona kana kuti chi candlestick kakada kuita ka red handitika right. Market yedu inosvika pachi pa resistance pai handiti veseu vakupinda pana pavapindei takati ukaona paita patuma candlestick pattern taunotsvaga entry vaona vakanzwisisa wobva vaita sei ndobva vapinda market ndobva yatofamba zvakaita sei zvakanaka yafamba zvakanaka tichanowana chi trend line manje reri support ndo rakugadzirwa tinoona kuti first touch handitika vebuy vacontinue. Remember kuti market paino retrace pane zvinhu zvichiitika zvakafanana nekuti vanenge vambodya buy kunoko vanenge vachibuda handiti then tine vakomana vatinokuti mabig boys vanenge vakugadzira manje tumwe setup tumalakalaka twekutrapa chi retail trader nekuti iwo ukarohwa mari ka iri kuenda kwavari iwo ukarohwa mari ka imwe yacho iri kubva kwavari imwe iri kubva kune mamwe matrader anenge aita zvemusoro wavo handitika tichaita video chinyaso explain kuti mari dzekuforex iwo ukarohwa dzinoenda kupi iwo ukawina dzikubva kupi but I hope mafanobata chi kanzwisa right. Market yedu yeretrace yadzoka kusupport kunoko vebuy vawedzera maposition handitika tikutrader trend ka tanodya tadzoka chi kuline kwedu kwekuye trend line rakunoacta sechi resistance handiti market yedu yadzoka futi kunoku taacta sechi sesupport but tikuita tichimbunyikidzana mukona handitika vane power ndo vachawina chinhu chinosvika pachinonobrekwa handiti chinhu chaita sei chabrekwa zvakanaka handitika ni candlestick iri market yedu yabva sei yabva yacontinue ichi ascending triangle tambotara kachirungu tikati the opposite is chi nyora in comment section ubvodzanya like handitika right takunotsvaga chi the opposite yatati the opposite is true. I hope uri kubatika dare iri kana zvichibatika zvakanaka taura nesu mucomment section right. Iyo yauya descending chi triangle iwo manje chitsotsi chanofanira kungoonera manje pamasini aya onaka line iri rakati tswerere rakarova mutswere ndendere chingoziva kuti ndori kuprotecta
mahigh kana kuti malow handitika. Then rakati tswerere straight iri ndochi support yedu. Saka ona rakati tswerere chidzika, ziva kuti market iri kuita sei, ichanobrekera kuzasi. But ukazoriona rapindurudzika rakati tswerere chikwira, ziva kuti market ichaita sei, ichakwirawo. Anoona chitsotsi chiripo, onera line, one line ngaringokuudza kuti famba sei madhiri. Andiona right, market yedu iri kudzika, tapinda musoni medu matiri kugadzira pattern yedu. Market ichanowana support, yawana support, team rebuy iri trade against trend richanopinda. Handimuona rapinda ka tichanodzokera ku resistance yedu, ndo line rakati tswerere. Tanogadzira high yedu ku resistance kwe masela vatiti miswai tiri kudonha nemusika, saka hatisi kutendera tukwire, takanodonha nawo. Tikanodzoka mubai tikanoti musika ngaukwire, tikanoukwidza. Tasvika ku resistance ku line kwedu kwe, vese vakanoti hamupwanye hai, chinhu ndechedu ichi, tisu tichachibreak. Market yakanoita sei, yakanodzoka ku support. The more yatiri kutswanyana pakati apa, tikunoungana kukona ka, but varidzi vechinhu ndo vachachibreak. Handitika market inozongonodonha kuzasi. Yadonha kuzasi, vanhu vangachipinda mabhaya vakurwa nemutemo weshiri. Shiri inozongoita sei? Mucomment section makanotaura neni. Right, tarova ascending triangle ne descending triangle. Tauda unotaura manje nezvechi symmetrical triangle yedu. Right, zvinzwisisei mupabatisisa. Ndo panorasikira matraders akawanda manje apa pa symmetrical triangle. Symmetrical triangle yedu haisi mubai haisi museo, isetup riri neutral rekuti open fight yekuti iwewe une 10 years kurema 50 kg, iwewe une 10 years kurema 50 kg, majairirana ka ground iri open fight, vanhu ngavarovane. Handiti ndozvinoitika pa symmetric triangle. Saka symmetric triangle manje inozongonobrekera kuside kwevahwina. Anoona, ndosaka muri kuona kuti kunoko yakati tswerere chikwira, apa yati tswerere ichita sei, ichidzika. Saka fight inenge iri 50-50 pa symmetric triangle. Mabai ari kupinda, maseo ari kupinda, but tikunotswanyidzirana pakona. Ndiri kuona moment yatopedza kutswanyidzirana pakona, vakatrena ndo vachita sei, vachabreaka chinhu. Ani mapabata ka getovhura macharts tione tobva tapedza lesson. Right, ndiyo yamuri kuona apa ishi yakanzi ma 50 MA yaya ma ATR aya chimbomamirai. Handitika ndati chimboita sei, ngatimbomamira madhiri wayo ekuda kufokasa neizvo musati makuzviziva. Saka chimbomamirai madhiri. Ngatipinde pa lesson. Muri kuona market kunoko yanga iri uptrend, taibreaka high ishi, taibreak apa. Handitika market bva yakwira ka high aka, takabreaka. Market bva yadzoka, bva yawana support, tobva tabreaka ka high aka, which means tiri kugadzira ma high nemalow, tiri mu uptrend. Zvisinei takanosvika ku area kwatikanowana resistance. Market bva yanodzoka, yakanodzoka pa area tswerere uko, isupport kai bolato. Tapinda pa support, tagadzirwa pattern ishi, candlestick pattern ishi irapa ishi. Mu-comment section makanotaura kuti inonzi kana musingaizive, verengai mu-comment section. Manoona video ratikagadzira riri kumashure uko rakanzi candlestick patterns. Handitika munotoriona iroro. Tagadzira panapa nimuona ka entry confirm waka, takati kana chipinda stop loss toisa pa munopaziya, takapataura. Market yedu yakanodzoka kunoko ku area kunoko. Handiti makada kutonotisa pa area apa pamba ne resistance apa apa. Handiti mukuona nekuti takambotraya kubaya ka tobva tadona, which means takabreak apa resistance yanga ira market yakadzika, takadzoka ku resistance kunoko tichinogadzira trend iri. Ndo patati trend symmetric triangle rinoti tswerere kuratidza kuti ndoda kudona, richiti tswerere kuratidza kuti ndoda kukwira, but ane power ndiye achapedzera muridzi wechinhu. Muridzi wechinhu ndiye anochibreaka. Ona chinja breakwa nevanhu ndo varidzi vacho. Wakuita zvinoda varidzi. Kana vabreaka vachienda kubai, takuenda nawo kubai. Kana vabreaka vachienda kuseo, takuenda nawo kuseo. Market vanhu vakanotswanyidzirana mukona kusvika vane bhonzo vatora chinhu chavo
ndobva vabreaka chinji chavo. Market bvaita sei? Ndobva yadonha handitika. Anomuona market payakadonha ndo previous chi support kai inofanira kutenda kwa resistance. Takanobreaka ka takabreaka chi trend line, takanobreaka chi previous support handitika ndobva yatenda kwa resistance. Market ndobva yangonotesta, ndobva yadonha, ndobva yaenda kwayakaenda handitika. Ngasangane pa next lesson handitika. Kana video rinori rakubatsira dzanya chi subscribe button, udzanya share button, ukandirawo team rako. Kana uri magroup e forex ukandakandawo unenge uchisimbisa movement handitika, right. Kune vasati vajoina ningirikini WhatsApp channel yedu, link makauya pa bio pe YouTube yedu, link riripo handitika. Kana muri kutoona muri ku Facebook munozoti follow wawo, TikTok tiriko moti follow wawo. Kune vasati vagadzira ma accounts e forex, link ririmo chi mu description kana pa bio pe account munopaona, munogadzira chi ma accounts enyu. Kune vanenge vane mubvunzo ku WhatsApp kwedu, number dziriko, anytime feel free kutibata. Ngasangane pachi pa next video.